Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ndagadzirira manje kuti ndinge ndichizoudza hama dzangu. Ndanga ndichifungidzira kuti ndichatanga ndaudza vamwe sisi vangu avo vandinowirirana navo, ivo zvavo vainge vagara vaine kakunyumwa. Ndakanzwa mudzimai wangu nerimwe gore achiti ivo vainge vakamubvunza kuti asi nai muroora, murume wako haana here kubata-bata, vachiti vane hope dzavainge vakarota. Saka sisi vangu ava mushure mekunge vabvunza mudzimai wangu kuti murume wako haana here zvaakabata, vachiti vane hope dzavainge vakarota, ndiyo yambiro yangu kune ruzhinji rweZimbabwe. Hongu kurota unokwanisa kutorotesewa sezvakaita sisi vangu vakatorota vachitoratidzirwa kuti ini ndine mishonga yandakabata yandinoshandisa mumabhizinesis angu. Saka sisi vakabva vachizoita mistake yekuti vakabva vachizobvunza mudzimai wangu, then mudzimai wangu kwava kuchizondiudza, nekuti mudzimai wangu ndainge ndakatomuudza nechekare kuti iniwo ndine mishonga yandakabata, uye zvekare inini naye pane zvose zvatinoita kana paine mhiko dzinenge dzichifanira kuti dzinge dzichizadzikiswa tinofamba tiri tose, kana kune kwatinenge tichifanira kuti tinge tichienda kana kun'anga tinoenda tiri tose. Saka zvinhu zviri dangerous kuti kana uine hope dzaunenge warota then unobva wachizoudza vanhu kuti idzi ndo hope dzandarota. Hope chiratidzo kana kuti zviratidzo zvaunenge waratidzwa naMwari vachida kukuonesa kuti izvi ndo zviri kuitika kana kuti zvakaitika muupenyu hwako. Musaita mistake zvekare yekuti munouya pano muchiudza vanhu hope dzamunenge marota, nekuti munokwanisa kuzotovharwa hope. Hamuzomboratidziwi zvekare zvimwe zvinenge zvichazoitika kana kuti zvinenge zvakaitika zvimwe kuda panenge paine muvengi wenyu anenge achitoteerera zvirongwa zvenyu. Ndiri kutaura nemi mukoma, ndakanzwa muchitaura kuti mune hope dzamakarota. Ndozvakangoitawo sisi vangu vakarotesewa zvechokwadi, vakatoona kutoti ndini ndinokanganisa vamwe mumhuri uye zvekare nekuvasungira upenyu kuti vasambofa vakabudirira. Saka ivo sisi vakaita mistake yekubva vachizoudza mudzimai wangu, ndokubva tachizoenda kun'anga. Takaenda kun'anga tikabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichienda kumba kwavo kunovashanyira kuitira kuti tinge tichivavhara hope dzavo zvachose. Kusvika pari nhasi havatomborina kana hope dzavanomborota, vanongoti vakarara vanenge varara. Nguva yekurara paya kana uvete inguva yakakosha chaizvo, nekuti ndo nguva yekuti Mwari vanotumidzira ngirozi dzavo dzichiuya kuzotaura newe, ndo paunotoita communication naMwari ipapo. Saka kana kuri kunzi unenge uri munhu anorota uchidyiswa uchiita bonde kuhope, ziva kuti mweya wako unenge wakasviba, unenge usingakwanise kuzoratidzwa zviratidzo naMwari zveizvo zvinenge zvichiitika kana kuti zvinenge zvakaitika kana kuti zvichazoitika muupenyu hwako. Saka kana ukarota uchirara nemunhu kana uvete, ziva kuti unenge uchitosvibisiwa mweya wako. Saka patikaenda kun'anga takabva tanzi tinge tichitenga mbiya iyi. Mushure mekunge taitenga takadzokera nayo kun'anga, yakabva yachizopendwa nependi yeblack kureva kuti iri makairi. Tikabva tanzi tinge tichivashanyira, takaenda tikanovashanyira, then ndokubva tambogarapo pamba pavo kwemazuva mashomanana. Zvataiita ine nemudzimai wangu, taiti paya kana vanhu varara taimuka. Ndaitanga kumuka ndobva ndabuda panze, mudzimai wangu obva anditevera. Saka apa taingoita sekunge ndiri kunzwa mudumbu. Taiti kana tiripo panze mukoma taitsvaga
panzvimbo pekuti taisazokasika taonekwa, tobva tatora mbiya yedu iya tobva taiisa pasi takaita yekuvhara. Ndobva ndatanga kudeketerera ndichitotaura nevadzimu uye zvekare ndichidaidza sese vangu ndichivati uya buda panze. Saka paitongoita mhepo, tobva tatoziva kuti zvatakaudzwa nen'anga iya zvekuti kana wamudaidza panofanira kuti pange pachiita dutu remhepo, but not mhepo iya yekuti inomutsa vanhu inenge ichinyanyisa kufufuta. Paingofufuta kamwe kamhepo mukoma, tobva tatoziva kuti mweya wehanzvadzi yangu. Ndobva ndavhura mbiya iya ndobva ndamuti pinda umu, hauna zvekare dzimwe hope dzaucharota. Apa ndichiita mhiko ndiri pamba pake. Then taibva tachizodzokera nayo mbiya iyi, but mudzimai wangu akaibata akaiisa mumorning gown rake, tobva tachizoidzosera muhandbag ndoma yainge ichigara. Takati tapedza kuita mhiko dzedu ndobva tachizodzokera kumba kwedu. Kusvika pari nhasi hanzvadzi yangu haatomboroti zvachose, but ndiye wandanga ndafunga kuti ndinge ndichimuudza, because ndava kuzvidemba kuti ko chandakamborombera chii chaizvo. Ndava nemakore 47 years ekuberekwa. Hama dzangu dzinotambudzika, vazhinji vacho vakangofa vari marombe, uye zvekare mamwe masisters angu vazhinji vacho vakafa vasina vana, varambwa nevarume, kushungurudzwa nevarume nekuda kwekuti vakatadza kuitira varume vavo vana mushure mekunge vaenda kumamarriages. Nditori neimwe hanzvadzi yangu uyo akazozvisungirira nekuda kwekuti ainge ari ngomwa, saka akangonyora chipepa akati zvino kana kuri kunzi Mwari vakandisika ndiri ngomwa, ko ndingagoraramirei hangu murume andiramba ende ava neumwe mukadzi uyo waakamitisa, ndokubva vachizozvisungirira. Saka ipapo pazvakaitika zvinhu zvose izvi, ini ndainge ndisitomborina kana basa nazvo. Mushonga uya wainge uchiri nesimba, wakandibata zvine simba, uye zvekare zvinhu izvo zvatinoshandisa zvaipota zvichiuya kwandiri zvichizuwa neni usiku hwose. But iko zvino zvimanje ndava kunzwa kuti mwoyo wangu wanyorovera. Pandinoda futi advise ndepekuti mudzimai iye ari kuti ngatidzokerei kun'anga iyo yakatibatsira, but n'anga yacho yakashayika, vana vacho ndo vava kuita zvekurombesa. Saka mudzimai wangu ari kuti ngatidzokereiko ikoko tinobatsirwa, then mwoyo wenyu usimbisiwa, because wake mwoyo uchiri wakaoma sedombo. Kunyange ipapo patainge tichidriver tichibva kuchechi mushure mekunge vamwe pastor avo vainge vauya as a guest pastor musi wacho iwoyo zvakaitika masvondo adarika avo. Saka vakaparidza mukoma, vhangeri ravo rainge riri rekuti vaingobvunza mubvunzo wekuti kana wafa mweya wako uchaenda kupi. Ipapo pauri zvibvunze kuti kana wafa mweya wako uchaenda kupi. Saka ipapo vakati vachiparidza mukoma, mubvunzo iwoyo wavakatanga kubvunza wekuti kana wafa mweya wako uchaenda kupi, ende vaiti kana vakaparidza pose pavaiti saka mweya wako uchaenda kupi, ndainzwa hana yangu ichirova. Ndo pandakatanga kufunga for the first time in my life kuti asi inini kana kuri kunzi ndikafa ndichaenda kupi, kuti mweya wangu unoenda kugehena. Ndinenge ndichishungurudzwa here kugehena kwacho? Kana ndasvika kugehena chii chichaitika? Mwari vachandinzwira tsitsi here mushure mekunge ndashungurudziwa zvakanyanya nekuda kwekuti ndiri chisikwa chavo? Havangazotendedzika kuti unge uchishungurudzwa kweupenyu hwako hwose kana kuri kunzi unenge wafa, nekuti zvinonzi kana tafa zvekare tichatanga kurarama patsva, tichirarama humwe upenyu. Saka ndakati ndichifunga zvose izvozvo mukoma, ndakatopotsa ndayeredza misodzi ndokubva ndasimuka ndikaenda kubathroom kwava kunogeza kumeso ndichiitira kuti ndisazoramba ndichichema. Ndokubva ndambogara panze ndakazodzokera hangu muchechi apo pavainge vava kuda kupedza kuparidza, ndichiita sekunge ndainge ndiri pacall. So when we were driving from church ndo pandakabva ndachizotanga kutaura nemudzimai wangu. Akatonditi naimi ko kwakanaka here, mashaya here dzimwe nyaya dzekuti tinge tichitaura
than kuswera muchitaura zvinyaya zvekuchechi vaparidza ka saka zvine basa rei. Chakakosha muupenyu ndechekuti tinofanira kuti tinge tichiita mari. Ingawani ndo zvamakandiudza, koma vakurasika papi murume mukuru. Ende mudzimai wangu I don't blame her, nekuti ipapo pandakamuudza kuti ndainge ndakaromba akatomboti handei kuchechi tinoudza vamufundisi kunyange tikazviita in secret kuitira kuti tinge tichizvirasa zvinhu izvi kana kuti zvopisiwa. But ndakamuudza kuti chakakosha muupenyu huno ndechekuti munhu unofanira kuti unge uchiita mari. Saka mudzimai wangu mukoma iye akatondibatsira pane mhiko idzo dzandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizadzikisa. Ndainge ndine umwe murume wandainge ndakatopiwa mafoni numbers ake anoshanda kumochwari. Saka murume uyu aipota achicheka zvigunwe zvezvitunha izvo zvinenge zvauya kumochwari ikoko kwaanoshanda. Saka zvigunwe izvi tainge takanzi tinofanira kuti tinge tichizopota tichizvidya mumaboard meetings avo ataizoita tiri vaviri, inini nemudzimai wangu, nekuti tiri vaviri titori macompany directors. Saka chakakonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuromba mukoma ndechekuti ininiwo muna 2012 ndakavhurawo hardware yangu, zvinhu zvangu zvikabva zvatanga kufamba. Ndakaitawo lucky mukoma ndokubva ndatanga kushandidzana nemakambani akasiyana-siyana. Saka dzimwe nguva ndaitowana stock yekuti mushure mekunge ndatora stock iyoyo ndaizovabhadhara vaingonditumidzira mainvoices avo ndobva ndachizobhadhara. Saka ndokuita mari kwandakaita ikoko. Asi mukoma zvinhu hazvina kuzofamba negwara rakanaka. Business rangu rakabva rachizotanga kudzikira pashoma nepashoma richingodzikira. Then ndipo apo pandakabva ndachizoenda kun'anga in secret, mudzimai wangu asingatozvizivi. Apa pandakaenda kun'anga ndakabatsirwa neimwe friend yangu uyu naiyewo ainge aine shopu yake. Saka akabva andiudza kuti ainge akabetserwa neimwe n'anga. Saka takazoenda kuGrindle ndo kwainge kuine imba yavo sekuru ivavo. Saka mushure mekunge ndataura navo vakandiudza mari yavainge vachida yekuti ndinge ndichizovasimudza kubva muHarare tichienda kuMondoro kumusha kwavo, uko kwavainge vachiti ndokumuzinda ikoko kwazvinobikiwa zvikwambo. Because ipapo vakatonditi murume wewe handidi kukunyepera, ndinoda kutongokubudira pachena kuti ini pano ndinopa munhu chikwambo, kana aenda akatevedzera mhiko dzangu anoita mari, ende hauzombofi wakadzoka kwandiri uchiti zvinhu zvangu zvapanduka. But mukoma n'anga dzinonyepa. Apo kana kuri kunzi munenge muchitaura paya muri mumatare uchiri kuda kutora zvinhu kubva kwaari munenge muchiwirirana. Asi kana ukangogara wazvigamuchira chete zvinenge zvatofarana. Kuda iye anenge ava kutozviona kutoti unenge watomurerutsira mutoro wekuti watora chikwambo chaanenge akagadzira. Sezvakaitika kwandiri n'anga iyi mushure mekunge ndaibvunza kuti zvinhu zvandainge ndichida kuita izvi zvainge zvisina ngozi here mukati, mhuri yangu yaisazotambura here, hama dzangu dzaisazotambura here. Akabva ati kwete, iwe uchaita mari kana ukangotora chete zvikwambo kubva kwandiri, asi ndinoda kungokupa 1 chikwambo. Kana kuri kunzi zvikazofamba unofanira kuti unge uchizoya uchitora chimwe zvekare. Vakandibvunza kuti ndainge ndichida chikwambo chiri chirume here kana kuti chikadzi. Saka ndakabva ndati ndinoda chirume. Then akabva anditi haufanira kuti utange nekutora chirume nekuti chinozokunetsa, chitora chikadzi. Mukoma ndakabva ndatora chikadzi, chiri chikadzi chikwambo ichocho ndokubva ndauya nacho ndaipota ndichirara nacho. Saka vakanditi kana ukatanga kutora chikwambo chiri chirume chinokasika kuzokunetsa, chava kuda mukadzi, ende ukatadza kuchipa mukadzi chinozotanga kunetsana newe. Saka vakanditi kana ndatora chikwambo sezvatainge tawirirana chiri chikadzi kubva kwavari ndaikwanisa kuzochimaneja, kana kuri kunzi chikanetsa ndini ndinenge ndichirara nacho. Mukoma ndakaona sekunge rainge riri dhiri, rainge riri bho, ndopiwa chikwambo changu chandinopota ndichirara nacho, then icho chinenge chichindipawo mari, chichinditsvakira macustomers. Saka ndakabva
ndachizoenda navo kuMozambique. Taenda kuMozambique ndakaenda ndikanorariswa pamusoro perimwe guva. Saka vakati guva iroro rainge riri reumwe murume uyo ainge aine mabhuchari mashopu muno muHarare. Saka vaiti kana ukanorara pamusoro peguva remunhu ainge ambori nemari paainge achiri mupenyu akafa zvekare ari mupfumi, mweya wake munhu iyeye unotanga kukuteverera. Kana kuri kunzi ukarara pamusoro peguva then wobva wachizoitirwa mhiko zvekare nekuzoshandisirwa mishonga. Saka ndakarara pamusoro peguva remurume iyeye usiku hwose mukoma. Vakanditi ndisambotya, painge pasina kana chaizombondiwana nekuti vainge vakandichengetedza. Vakatondipa magumbeze maviri, rimwe rekuwaridza pasi, rimwe rekufuka. Ndokubva ndarara ndiri pamusoro peguva remurume uya. Mangwana acho makuseni ndipo apo pandakabva ndachizomuka ndichigezesewa. Nhamo iyoyo handiikanganwe. Saka vainge vaine mabhaketi 7 avainge vakazadza nemvura. Pavakauya kuzonditora it was somewhere kuma 4 am vakati murume wotogwinya nekuti tiri kufanira kuti tinge tichikugezesa. Ndokubva tadzokera kumba kwavo. Tasvikako kumba kwavo ndakabva ndaona kuti painge paine mabhaketi 7 ainge akazara nemvura. Mabhaketi awa mukoma akangorara ari panze. Ndokubva ndanzi ndinge ndichigeza nemvura iyoyo bucket by bucket. Then ndakati ndapedza kugeza ndikabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichisimbisiwa. Saka ndakabva ndapiwa mushonga uyo wandakanwa. Zvekare vane minzwa dzavakandibaya baya nadzo ku left side repachest pangu. Zvekare pandakazoudza mudzimai wangu iyewo achizonosimbisiwa akabayiwa muzasi memazamu ake kuitira kusimbisa moyo wake. So ndakabva ndachizodzokera kuHarare. Ndaiva ndiine kamwe kachitanda kandakapiwa kandakanzi katanda aka kaifanira kuti kange kachigara kari muwaleti nguva dzose. Mukoma ndakatanga kuita mari. Then that was when apo pakabva pachizouya vamwe vakadzi vari vaviri. Vakadzi ava vakati ivo vainge vari vekune imwe housing cooperative. Saka vainge vachifamba vachibvunza mahardware akasiyana-siyana vachitora maquotation kuitira kuti kana votanga kuvaka vange vachingodhila nehardware imwe chete. Mukoma ndo pandakaita breakthrough yangu. Takawirirana ndokubva tachizosainirana pasi. Saka vanhu vainge vakatenga mastand kuhousing cooperative iyoyo vainge vachiuya kwandiri vachitenga mabuilding materials kubva kwandiri. Ndo pandakaita breakthrough ndokubva ndachizotanga kuita mamwe mabusinesses. Saka business iro ratinoita pari zvino handikwanisi kukuudzai nekuti tinodhila nevamwe vanhu vatori nemukurumbira. Saka ndinotya kuti tinokwanisa kuzvikanganisira kambani zita rekambani yedu, nekuti vazhinji kungoitaura kambani yedu munokwanisa kutoiziva. Saka nemudzimai wangu takazodya zvigunwe zvezvitunha apo patainge tiri mumaboarding meetings. Taiti kana tapedza kuita maboard meetings nevashandi vedu then taibva tachizosara tirimo muconference room. Then tobva tachizotora chilunch box chatinenge tabva nacho kumba chinenge chiine zvigunwe. Tobva tatanga kudya zvigunwe zviya kuitira kuti tinge tichigadzirisa apo painge pakanganisika uye zvekare nekuti tirambe tichiita mari. Saka ndakararama kwemakore akati one day ndichiita mari, tichibata mari. Mudzimai wangu ainge asingazvizivi kuti tainge takaromba. Iye aitopota achitorumbidza Mwari achiti Mwari makanaka, we are now living a very comfortable life, but ainge asingatozivi kuti zvainge zvisina Mwari mukati. Izvi yainge itoriwo nhau yekuti ndainge ndakatoenda ndikanoromba. Saka chikwambo chechiya chaipota chiuya kwandiri ndichichipa bonde. Ndakazosvikawo pakuneta because mazuva ekutanga chaitikana pa 2 weeks chinenge chichita bonde ka1 kana kuti ka2, but chakazogumisidzira chava kuda bonde racho each and every day. Ndakabva ndachizodzokera kuna sekuru ndikabva ndavaudza kuti ndo zvainge zvoitika. Vakabva vati kwandiri ndaifanira kuti ndinge ndichitora zvekare. Ndakadzokorora process iyoyo ndikaenda ndikanoradzikwa
pamusoro peguva, then ndokubva ndachizogezesewa zvekare nemvura dziya, ndokubva ndachizopiwa kamwe katanda kandakanzi katanda kaya kandainge ndakapiwa nekatanda kandainge ndapiwa ndaifanira kuti ndinge ndichizoti kana ndasvika kumba kunongo kuHarare ndobva ndachizomuka pakati peusiku ndobva ndabuda panze. Vainge vaine kamwe kashinda kered kavainge vakandipa vakanditi unobva wazosunga kutanda itwotwo then obva wachizotsvaka panzvimbo pekuti unongotuisa patikusingazobatwe kuda kana kwegore rose. Saka ndakabva ndachizobuda panze mushure mekunge ndadzoka kuno kuHarare pakati peusiku, ndokubva ndachizoenda pane chimwe chidhiramu chiri mukona ndobva ndangokanda mudhiramu imomo ndokubva ndadzokera mumba ndikarara zvangu. Saka zvikwambo izvi zviri zviviri zvainge zvava kupota zvichirara zvose, asi zvakaramba zvichingondinetsa chete zvichiti chimwe chichiti chinoda mukadzi, chimwe chichiti chinoda murume. Saka ndakaudzwa nasekuru kuti ndige ndichizvipa mvumiro yekuti zvinge zvichizorara nehanzvadzi dzangu nevamwe vemumhuri vanhukadzi, chimwewo chichirara nevanhurume. Ndikachipa mvumiro ndokubva zvachizotanga kuita saizvozvo. Mukoma ndichibata mari, hama ndainge ndichidzibatsira. Saka ndakazonoita mistake because ndine muhanzvadzi yangu uyo ainge achinamata kwazvo. Ndainge ndakatoudzwa ndiri mudare kuti uyo ndaifanira kuti ndige ndichisiyana naye nekuti aikwanisa kuzongokanganisa upenyu hwangu. Havana kundiudza kuti kana kuri kunzi zvikwambo izvi zvikaramba zvichiuya kwandiri ndikazviudza kuti zvinge zvichienda kwaari, ndaikwanisa kutokanganisirwa mhiko dzangu sezvo iye ari munhu anonamata. Vakangonditi vanonamata siyana navo nekuti vanonetsa, vanokwanisa kukukanganisira upenyu. Saka handina kumboziva kuti mashoko ainge ari makukutu iwawo avainge vachitondiudza. Then ndokubva zvachizoramba zvichizondinetsa zvichindiudza kuti zvainge zvichida kuenda kwaari ndaifanira kuti ndige ndichizvipa mvumiro, nekuti zvaiti kana zvikaendako kumba kwake kana zvaenda zviri zvega ndisina kuzvipa mvumiro zvaiuya zvobva zvati pazvinenge zvichida kupinda pagedhi repamba apo paainge achigara, ende muone mukoma the sister of mine mumhuri ndiye ainge atori munhu ainge akatoshoreka asina mari, iye nemurume wake vatoriwo vanhu vainge vachitozvitamburira, but ndinotochiva upenyu hwaanorarama ende ndinochiva zvinomuchengetedza because zvaidzoka zvichiti kwandiri zvaiti kana zvava kuda kupinda pagedhi repamba ipapo paainge achiroja achigara iye nemurume nevana vake, zvaitadza kupinda. Zvaiona kuti pagedhi panenge paine murume anenge achipenya anenge akamira pagedhi, zvobvako zvichitiza. Zvaiti kana zvadzoka mukoma zvisinei nekuti dzinenge dziri nguvai, zvaibva zvachizondimutsa zvichiti zviri kutadza kurara ende hazvisi kuda kuti ndinge ndichirara. Zvobva zvati mukatitaure mukoma. Ndaizomuka ndobva ndabuda mubedroom ndobva ndaenda muofisi mangu. Ndaiva ndiine imwe room yandainge ndakati iyi iofisi yangu ende handidi kuti vanhu vange vachipindamo muofisi mangu. Saka mukoma ndaiti kana ndapindamo muofisi mudzimai aingofungidzira kuti zvimwe kuda murume ari kushanda, izvo ndinenge ndiri bhizi ndichishungurudzwa nazvo zvichindiudza kuti zvinoda kuti ndinge ndichizvipa mvumiro yekuti zvinge zvichienda kunoita zvazvinonzwa kuda nehanzvadzi yangu because iye ari one mudzinza, ndiye ega wazvainge zvisati zvamboshandisa pabonde zviya zvekuti munhu unorota uchiita bonde kuhope. Saka ndakazozvipa mvumiro ndisingatozivi kuti murume uyo wazvaipota zvichiona akamira pagedhi zvobva zvatiza murume iye ainge aine simba ende yainge itori ngirozi yainge yakatotumwa naMwari kuti inge ichizochengetedza hanzvadzi yangu. Zvaenda kuya mukoma sezvo ndainge ndakazvipa mvumiro zvakabva zvachizotanga kunetsana nengirozi iya zvichifungidzira kuti zvinokwanisa kukurira ngirozi iyoyo, but zvakabva zvachizodzoka ndokubva zvachizotanga kundirova. Zvava kuti kwandiri iwewe ndiwe watipa mvumiro yekuti tinge tichienda kunhu kwaunga uchiziva kuti tinosvikako tikakuvara. Tarirawo nekukuvara kwataita tava kutoda ropa. Ipapo ndo pandakaita nguva ndichichekeresa mukoma nekuda kwekuti zvainge
zvava kungondirova each and every day. Zvinhu izvi zvainge zvatopanduka. Pandakaona kuti zvinhu izvi zvava kundishungurudza ende zvava kutoda upenyu hwangu, ndakabva ndadzokera kwavari sekuru vaya ndikavaudza kuti ndo zvainge zvaitika. Mukoma ndo pandakaona kuti n'anga hadzina chokwadi, munenge muchiwirirana paya kana kuri kunzi zvinhu zvinenge zvisati zvapanduka. Asi kana uchida kuona matrue colors eN'anga, kana kuri kunzi zvinhu zvikakupandukira, ndo paunoona kuti n'anga haisi hama yako mukoma. Ndakadzokerako ndainge ndava kuda kuzvidzosera zvinhu izvi nekuti zvainge zvichindishungurudza, plus ndainge ndichida kuti tinge tichitaurirana because handina kurombesewa mahara mukoma. Ndakatengesa motikari dzangu 2, imwe yacho ndakavatengesera even though vasina mari yavakandipa, saka ndo mubhadharo wangu iwoyo wandakabhadhariswa mushure mekunge ndabhadhara mari dzematare. Saka ndainge ndava kuda refund kubva kwavari sekuru ava. Saka takabva tatanga kunetsana, vakanditi ini ndini ndainge ndakakonzeresa kuti zvinhu izvi zvinge zvichipanduka. Ndikati asi handiti sekuru makandiudza kuti kunyangwe zvikanzi zvaita sei zvenyu zvikwambo hazvimbofi zvakapanduka. Handiti makati imimi zvenyu zvikwambo magadziriro acho amunozviita akatosiyana nemagadzirirwo anoitwa zvimwe zvikwambo nedzimwe n'anga. Zvenyu zvikwambo hazvifi zvakapandukira muridzi wazvo uyo wamunenge mazvitengesera. Ko zvazoita sei? Tarirai muone kuti zvikwambo zvandipandukira. Ini handichina zororo sekuru, torai zvinhu zvenyu. Chandiri kuda imotikari yangu, nekuti motikari iyi yainge itoripo pamba pavo. Ndikati pane imwe motikari iya yandakatengesa ndikakupai mari zvekare, ndiri kudawo something so that ndige ndichiendererawo mberi neupenyu hwangu. Saka ivo vakabva vachizoti kwandiri vainge vasingakwanisi kundidzosera mari. Tikatombonetsana paya, vakanditi chibuda mudare mangu otherwise ndinokubaya, ndinokutumidzira zvikwambo zvikakubaya izvozvi ukafira muno mudare mangu, kuda kundisungisa nemapurisa nhaika. Ndakabva ndachizotanga kunzwa dzungu, ndikatanga kurutsa, vakanditi buda mudare mangu ndisati ndakubayisa nemasoja angu. Ndokubva ndabuda ndikadzoka kuno kuHarare mukoma. Ndakaramba ndichingoshungurudzika ndichitambudzika. Ndokubva ndazodzokera kwavari ndichikumbira ruregerero. Saka vane mushonga uyo wavakazondipa uyo unozvikontrola zvinhu izvi kuti kunyangwe hazvo zvakapanduka zvisazondishungurudza. Zvikada kundishungurudza kana kuri kunzi zvikada kundishungurudza zvinobva zvaenda zvotanga kushungurudza hama dzangu. Saka ipapo vakabva vanditi ndaifanira kutoti ndinge ndichiudza mudzimai wangu kuti ndainge ndakaromba, nekuti kuti zvinhu zvinge zvichigadzirisika paitofanira kutoti pange pachitoitwa mushandira pamwe inini nemudzimai wangu tichibatsirana. Saka ndakabva ndachizomuudza mushure mekunge ndaudzwa kuti kugadzirisa kwatainge tichazoita zvinhu zvainge zvakanganisika, taifanira kuti tinge tichidya zvigunwe zvezvituna. Vane mushonga zvekare wavakandipa, vakanditi mazuva ekutanga achamboramba zvake, but mushonga uyu ukaramba uchigeza nawo anozosvika pakubvuma. So ndipo apo paakabva achizobvuma, ndokubva tachizoenda tose kuGrendel kumba kwavo sekuru, vakabva vachizomurapa. Tikazoenda zvekare kuMondoro. Saka tine imwe hari iyo yatakaenda tikanosiya mune imwe nhinga iriko kuMondoro ikoko ine mazita ehama dzedu dzose. Ndakanzi ndinge ndichinyora hama dzangu dzose dzandinorangarira dzekwababa nedzekwaamai pamapepa, then iyewo akapiwa ake mapepa akanzi ange achinyorawo hama dzake dzose dzaanorangarira dzekwaamai nedzekwababa. Ndokubva tachizoisa mapepa aya muhari, ndokubva tachizoisa muninga. Patakadzoka takanzi taifanira kuti tinge tichienda pamutsanyo. Takaita mazuva 5 tiri pamutsanyo tichitsanya, then ndipo apo pavakabva vachizotiudza kuti vaiva nemunhu uyo ainge achazotipa zvigunwe zvezvituna. Taitoenda nekalunch box kedu kubasa, then after maboarding meetings nemudzimai wangu taizosara tirimo muconference room, then tobva tachizotanga kudya zvigunwe izvi zvezvituna. Ndo zvatakaitawo izvi nemudzimai wangu apo patainge tichigadzirisa miko dzainge dzakanganisika. Saka ndichiuya panapa mukoma, ndiri kungodawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndinozviziva
kuti zvinhu zvandakaita zvakaipa, kuromba hakuna kunaka, ende ndiri kutambudza hama dzangu. Ishungu dzangu dzekuti vange vachiraramawo upenyu hwakanaka. Pandakatoromba ndaitoti kana ndikaita mari ndichabatsira hama dzangu dzose, asi n'anga iyi yakandirombesa yainge isina kundiudzawo kuti mari dzeurombwa hadzisi mari dzekuti unodya nehama, unongodya iwewe nemudzimai wako nevana. Kana mafawo then upfumi hwenyu hwose hunobva hwaparara. Vana vanongotangirawo ipapo apo pawainge umbori usati waromba, hanzi vana ndo pavanozongotangirawo ipapo. Saka n'anga mukoma dzinonyepa. Ndakazotoudzwa nasekuru ava mushure mekunge ndaenda kudare nemudzimai wangu, vakanditi upfumi kana kuri kunzi mukafa vana venyu vanozongotangirawo ipapo pamainge mumbori. Zvose izvi zvichaparara, uye zvekare hausi upfumi hwekuti munodya nehama, ndewenyu imimi muri vaviri nevana venyu. Saka ndo zvinongondirwadza izvozvo kubva zvandakanzwa vhangeri rava mufundisi kuchechi. Saka ndinoti kana ndakatarisa vana vangu, ndobva ndati saka vana vangu vachatangira zvekare pastage 1 ka. Hakusi kunzi upfumi uhwo hwandiinahwo ndichazovasira makambani ose awa andiinawo, maclients andinobata, vanhu vane mukurumbira inawo yekuti ndinobatsirwa nezvikwambo zvangu. Kana kuri kunzi ndikafa mudzimai wangu achasara achiraramawo upenyu hwakanaka, but zvinhu zvozotanga kudzikira pashoma pashoma. Kana iyewo akatanga kufa, zvinhu zvichatangawo kuoma zvishoma nezvishoma kusvikawo ndichizonofa, pachasara pasina kana upfumi hwekuti vana vanoti uhwu ndo upfumi hwatakasiyirwa nevabereki vedu. Saka ndichiuya panapa ndikuda advice. If you want you can judge me, hazvina hazvo basa, but advice yandiri kuda kubva kwamuri vedare kuti ndozvifambisa sei. Ndanga ndichida kuudza hanzvadzi yangu uyo wandinovimba naye, wandinoziva kuti kana ndikamuudza ndisati ndaita decision haazofambi achiudza dzimwe hama kuti ndo zvandakamuudza, because she trusts me a lot and I trust her quite a lot. Saka ndotangira papi, ndomuudza sei kuti iniwo nemudzimai takaromba, wangu mudzimai zviri nani, zvainge zviri nyore kumuudza kwandakamuita. Akakasika azvigamuchira nekuti ndaimushandisira zvekare mishonga. Asi hanzvadzi yangu handisi kuziva manje kuti ndodii. Pandakambodzokera kumatare, vana vasekuru vakati ivo havakwanisi kuti vange vachindipa mishonga yekuti hanzvadzi yangu inge ichizokasika yazvigamuchira nekuti haasi mukadzi wangu. Saka ndauya pano ndichida advice kubva kwamuri. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi taidya zvigunwe zvaitorwa pamitumbi yezvitunha zvinenge zviri kumochwari. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndainge ndakamboroorwa nemurume. Murume wangu iye ainge ari chikure. Pari zvino ndiri kunoko kuSouth Africa. Mukoma, mumhuri mavo maiti kana mukafiwa mamwe mashura so aiitika, but kana uri mazviri unenge uchitoona kutoti zviri normal, but kana wazotendeuka unotanga kutoona kutoti zvinhu zvamainge muchiita itori satanism ende zviri very demonic. Saka pandakapfimbwa nemurume wangu ainge asina kundiudza kuti iye chainge chiri chigure, sezvo zvigure zvisingatendedzwi kufamba zvitaura kuti zvigure. Ndokubva ndamubvuma paya, then ndakazoti ndaroorwa mukoma. Ndo pandakatanga kungona kuti aiva nedzimwe movement dzaaingoita dzainge dzisinganzwisisiki, kudzamara ndichizozvibata kuti chainge chiri chigure. Akabva achizondibudira pachena kuti iye chainge chiri chigure. Saka mumhuri maiti kana mukafiwa zvavaiita mukomanashe, chitunha chaitoti paya kana chauya vaitombochishandura chitunha ichi kana kutombochiburitsa mukofini. Asi pavanochiburitsa mukofini, vamwe vose vanenge vakaungana ipapo, vanenge vasiri zvigure kana kuti vanenge vasingabati mishonga kana kuita zven'anga, vainge vachivharwa maziso avo zvekuti vaingoona sekunge zvose zviri normal, hapana chavanenge vachimboona. Saka chitunha chaitomboburitswa chobva chatombogariswa pabhenji
kuti kana kungoradzikwa pakati tiri mukicheni then chobva chachizodzoserwamo mukofini. Saka iye aiti ndo zvavanoita mudzinza ravo. Pandakazotanga kunetsana naye mushure mekunge taita mwana wedu musikana. Saka taita mwana musikana mukoma, mwana uyu ainge aine problem yenhova, ndokubva ati ari kuda kumurapira. Mukoma akandiudza kuti ivo ndo zvavanoita mudzinza ravo because ivo sekuru vavo vakabva kuMalawi. Akati kuMalawi ndo zvavanoita izvozvo. Kana uchida kurapira mwana musikana nhova, unoburitsa sikarudzi yako, mudzimai wako anenge akabata mwana, then iwewe obva watora sikarudzi yako obva watanga kuita chiya chavanoti chimhandara maoko kusvika waburitsa mbeu iyi unoirasira pamusoro pake apa panhova, ndo kumurapira kwacho ikoko. Mukoma akazviita ende ndakabatikana chaizvo. Ndo patakabva tachizorambana ndikabva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Ndauya kuno Mukoma ndipo apo pandakabva ndachizotanga kuitawo zvekunamata. Ndikaona kuti zvimwe zvose izvo zvatainge tichiitiswa zvainge zvakangofanana nekuti isatanism, uye zvekare dzimwe nguva aingonditi nhasi ndikuda kudya huku. Mukoma ndaitouraya huku totoiundura paya, but aibva anditi chiisiya yakadaro. Aitotanga kutodya Mukoma, waimubikira sadza zvekuti aidya kana zibhodho rose resadza ari 1 musi waanenge achida kudya sadza nehuku, but inenge iri mbishi. Aiti zisadza rinenge riri mune imwe plate, apa huku inenge iri muchidhishi. Achidya kudaro aiti akanokora musova wesadza obva atora banga obva acheka pisi pahuku paya, obva atotanga kutotemurira achitodya, dzimwe nguva achitoseva muropa rinenge ririmo mudhishi. Mukoma aipedza huku kana zvakatokwidza aitoti batai huku 2, nhasi ndiri kuda kunyatsokudya. Mukoma aiti kana apedza kudaro airova kana 2 liters yemvura. Saka zvose izvi zvichiitika ndaiona sekunge zvainge zviri normal, but now that zvandakazouyawo muchechi ndava kutanga kunamata, I can now see kuti zvose zvatainge tichiita zvainge zviri very demonic. Zvakangotangira pakuti paakada kurapira mwana handina kuwirirana nazvo zvaakaita. Ndo zvakaitikawo izvi Mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndo zvaitwa nemurume wavo. Hey, pakaipa, strange things indeed they do happen in this world. Tinongonzwa zvichinzi hanzi kana uri chigure haufaniri kuti unge uchitaura masecrets, but kana kuri kunzi unenge uchida, maybe wainge umbori chigure hausisiri chigure, maybe uri kungodawo kungotiudzawo kuti chii chinoitika, wakajoina sei. You can come to my inbox and share with me your own side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.